Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechiShona. Ino ndiyo yave chechi yako, chipinda tinamate. Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinogara tichikutumirai. Hatineti kukurudzirai kuti munge muchiverenga zvidzidzo izvozvo, muchidzidza shoko raMwari. Bhaibheri rinotitaurira, togara takazvitaura ipo pano, kuti Bhaibheri, Jesu vakataura vakati munhu haararami nechingwa chete, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo maJehovha. Shoko raMwari ndo rinotiraramisa. Ngatisambokanganwa izvozvo. Shoko raMwari ndo rinokuraramisa. Shoko raMwari ndo rinoita kuti uve noutano hwakanaka. Kwai, teerera kumashoko angu, mwanakomana wangu, teerera kumashoko angu. Kwanzi nokuti mashoko aya ndoutano noukukutu hwenyama yako, ndoutano hwako, ndoanorapa muviri wako. Saka shoko raMwari rinokubatsira pautano hwako, ndoutano hwako. Shoko raMwari rinokubatsira. Kuna vamwe vanonetseka, mwoyo wangu wakaremerwa, ndiri kurwadziwa, ndiri kuita sei? Shoko raMwari ndomushonga wezvinhu zvese izvozvo. Dzidza shoko raMwari, rinokurerusira upenyu. Kuna vamwe vanoita mhosho zvekare muupenyu hwavo, waronga zvinhu zvisizvo, wafunga zvinhu zvisizvo. Shoko raMwari ndo rinokugadzirisa, richikubatsira kuti uronge zvinhu nomazvo. Rakakunakira shoko raMwari, rinokubatsira muwaniso yako. Vamwe hasha dzinokukurirai, nokuda kwehasha idzodzo zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka mumba, muwaniso, nomukadzi wako, nomurume wako, zvinhu hazvisi kufambira zvakanaka kubasa, zvinhu hazvisi kufambira zvakanaka kuvana vako nenyaya yehasha dzinokukurira. Shoko raMwari ndo rinokugadzirisa sezvozvo. Hareruya! Saka usangofunga kuti kachitaura pamusoro peshoko raMwari saizvizvi tiri kuda kungokusundirai kuti vuyai kuchechi, nokuti vamwe vanobva vatofunga kuti tiri kungoda kuti vauye kuchechi. Aiwa, tiri kuitira kuti zvikunakire mukati meupenyu hwake. Hareruya! Asi zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo, ndichitenda mufudzi Chris nokuda kwe zvikuru sei nokuda kwebhuku reRhapsody ravanotinyorera, ndo rine zvidzidzo zvandinotaura izvozvi. Ndichivatenda zvekare nokuda kutipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana sezvino tichidzidza shoko raMwari. Regai nditarise pachidzidzo chatinacho nhasi, kwai munhu wako wemukati. Hareruya! Saka kureva kuti Bhaibheri rinotitaurira kuti pane munhu womukati. Muviri wako watinoona kunze, munhu watinoona kunze uyu haasiri iye munhu chaiye chaiye. Rangarirai kuti muviri wako, mutumbi wako ndo unosara, nyange panonzi munhu wafa, vanhu vachichema vachiti munhu haachisiko, sekuru havachisiko, mbuya vaenda, mwana waenda, haachisiko, wafa, asi mutumbi unenge uripo. Asi techiti munhu haachisipo. Munhu asipo wacho ndiani? Ndiye munhu womukati. Nzwisisa izvozvo uye usazviona sechinhu chisina basa kufunga nezvacho. Aiwa, munhu chaiye munhu womukati. Regai ndiverenge vaRoma yenomwe ndima ye22. Kwanzi, nokuti munhu wangu wemukati anofarira murayiro waMwari. Hareruya! Nokuti munhu wangu womukati anofarira murayiro waMwari. NdiPauro ari kunyora. Kwai Pauro ndiye akanyora ndima yatavhura nayo iyo. Ane mashoko aanoshandisa mundima iyi. Mashoko acho ndeanoti munhu wangu wemukati. Munhu uyu ndiye munhu chaiye. Munhu wekunze ndiye muviri wenyama, ndiye anopfeka zvipfeko zvatinoona. Maari ndimo munogara munhu chaiye. Saka mumuviri wokunze uyu ndo mune munhu chaiye. Zvino Pauro anoti, nokuti munhu wangu wemukati anofarira murayiro waMwari. Saka munhu wemukati anotovapo, anotoziva zviri kuitika. Kwanzi anofarira murayiro waMwari, anotonzwa Mwari. Ndosaka achifarira murayiro waMwari, ndosaka achiziva kuti uyu murayiro waMwari, uyu hausi murayiro waMwari. Hareruya! Nemhaka kuti anotonzwa Mwari. Izvi ndizvo zvatiri kutaridzwa naPauro mundima iyi. Zvinhu izvi zvakadzama chose. Unhu hwako hunobva mumunhu wako wemukati. Zvinhu zviri mumweya zvinokuona sezvauri chaizvo. Iwe ungatarisa mweya wako, hauzombozvioni semumwe munhu, unozozviona sezvauri chaizvo. Mweya wako ndiwo une unhu hwako chaihwo. Haleluya! Kwai mweya wako ndiye une unhu hwako chaihwo. Saka munhu wemukati ndiye munhu chai chaiwo, ndiye unotariswa nezvinhu zvemweya, mweya yetsvina, ngirozi, Mwari. Kwai Mwari vaitotaura paitsvakwa paitsvakwa mambo waIsraeri, paitsvakwa mambo. Samueri aenda atumwa naMwari kuimba yaJese kunotsvaka mambo weIsraeri. Wakatanga ambononga nonga madzikoma aDhavhidhi, achifunga kuti aya ndovanga vakakodzera. Tarira mumhu kuti uyu ndiye wakasimba uyu, akamira apo, ndofunga vanhu vose vanoteerera. Asi achida kunonga, achida kumutora kuti amugadze ushe, Mwari vaimurambidza. Uyu ndakatomuramba, uyu ndakatomuramba, kusvika Mwari vazotaura zvikanzi, nokuti kwai, nokuti ini ndakasiyana navanhu, ndinoona, ndinotarira mwoyo, ndinotarira mukati. Vanhu vanotarira kunze, ini ndinotarira mukati. Nemhakei? Mukati ndo mune munhu wemukati. Mweya wako ndiye munhu wemukati, ndiye munhu wemwoyo womukati. Mwari ndowavanotarira iwoyo. Haugoni kunyengera munhu iyeye, haagoni kunyengera, anongoonekwa sezvaari, haagoni kunyengera. Vanhu vanotarira kunze ndo vanogona kunyengerwa, ndo vanogona kureverwa nhema, nokuti kunze unogona kana uchida kusekerera unogona kungosekerera, kamukati wakatsamwa, uchitozviziva kuti ndakatsamwa, asi uchinyemwerera hako, uchiita seunonzi unofarira munhu, uchiita sezvinonzi wakafara, uchiita seunonzi wakadini. Kana kuti unogona kutsamwa iwe usina kutsamwa, woita sewakatsamwa, kusunga chiso, woita zvese, vanhu vofunga kuti wakatsamwa zvikuru, iwe mukati uchinyatsozviziva, nechomukati uchitoseka, uchitoti nhasi vanondiona, ndoda kuti ndivataridze zvakati. Saka munhu wokunze ndiwo anogona kusanyatsoonekwa zvakanaka. Munhu womukati haanetsi kuona, anotongoonekwa, nokuti anenge achitoonekwa kunzi chiso chakasungwa chinoita sechakatsamwa, asi mukati ari kutonyemwerera, kana kuti chiso chiri kuita sokufara, asi mukati wakagumbuka. Haleluya! Ndosaka usingagoni kunyengera Mwari, ndosaka usingagoni kuvarevera nhema, nokuti Mwari vanotarira munhu womukati. Ndosaka zvekare usingagoni kurevera ngirozi nhema, kana kuti mweya yetsvina nhema, nokuti inoonawo munhu iyeye womukati. Ndosaka usingafaniri kuita zvokunyengera, unofanira kuita zvinhu zvako nomazvo, nomwoyo wose. Haleluya! Unofanira kuita zvinhu zvako nomwoyo wose. Kana uchishumira Mwari, unoshumira nomwoyo wose. Usaita zvokuda kuvharavhara, usaita zvokuda kureva nhema, usaita zvokuda kungoonekwa sokuti uri kuita. Hapana wauri kunyengera, uri kungonyengera vanhu, asi Mwari vari kuzviona, nokuti havatariri kunze, vanotarira mwoyo wako. Nezvinhu zvose zviri mumweya hazvitariri kunze, zvinotarira mweya wako. Haleluya! Kwanzi, asi kuda mumwe angabvunza achiti, ini ndakafuta, izvi zvinoreva here kuti mweya wangu wakafutavo? Kwete, handizvo zvazvinoreva izvozvo. Mweya wako hauna kufanana nemuviri wako wenyama, hauna kufuta, hauna kutetepa. Munhu wemukati ndiye waunofanira kugadzirisa, ndiye akakosha. Ndiko kusaka uchifanira kumuvaka, ndiye anofanira kugara achishanduka iyeye. Izvi ndizvo zvatinoona mutsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko chechina ndima ye16. Inoti, ndiko kusaka tisingaperi simba kana kuneta, kunyange miviri yedu ichiparara hayo, iyo miviri yedu yenyama iyi inova munhu wedu wekunze, asi munhu wemukati anovandudzwa, anovandudzwa zuva rimwe nerimwe. Unoona, ndosaka shoko raMwari rakakosha, nokuti vamwe vanhu havanzwisisi kuti sei tichiti unofanira kudzidza shoko raMwari, unofanira kugara uchiverenga shoko raMwari, uchidzidza shoko raMwari, pfungwa dzako dziri pashoko raMwari, shoko raMwari riri mupfungwa dzako, uchiridzeya nomwoyo wako. Havanzwisi nemhakei? Nemhaka kuti shoko raMwari ndo rega rinogona kugadzirisa munhu womukati, ndo rega rinogona kugadzirisa. Kunze uku ungaita hako zvese zvaunogona kuita. Peter unotozvinyora izvozvo achitaura, achiti, achitaura kumadzimai achiti, runako rwenyu ngarusangogumira kunze, muchigadzira vhudzi richinaka, muchipfeka zvishongo zvinodhura, muchidini, muchigeza, muchichena. Kwai runako rwenyu harurangogumira ipapo. Kwanzi asi runako rwenyu ngaruwe rwomunhu womukati, munhu womwoyo wakavanzwa mukati, wakazvininipisa. Kwanzi runako rwenyu ngaruwe rwomunhu womukati. Saka munhu womukati ndo waunofanira kana kuri ku tikada kushandisa dimikira rekunze, ndo ane vhudzi raunofanira kunge uchipetura, ndo waunofanira kugeza yeye, ndo waunofanira kushongedza yeye. Munhu womukati ndo anofanira kunge akageza, akachena. Asi shoko raMwari chete ndo rinogona kugeza munhu womukati, ndo rinogona kumugadzira vhudzi, ndo rinogona kumuita kuti ange akanaka, akatsvukira. Shoko raMwari chete ndo rinogona kumuita kuti ange ari mutano, nokuti shoko raMwari ndokudya kwemunhu womukati. Kana usingadyi shoko raMwari, wakaondoroka mukati. Kana ndikada kushandisa dimikira iroro, munhu wako womukati akaondoroka, haana zvokudya, ane nzara, haana kugwinya, haana kusimba. Saka ndiwo waunofanira kugadzirisa, ndiwo waunofanira kuvandudza iyeye. Haavandudzwi nedzidziso dzevanhu kunze uku, haavandudzwi nezvinhu zvaungaita kunze uku, haavandudzwi nemari kana kuti nei, anovandudzwa neshoko raMwari. Haleluya. Kwaiwe ungada kuti upenyu hwako hushanduke, tanga washandura munhu wemukati. Vakawanda vanokoniwa kuzvirovedzera kuita zvinhu zvakanaka. Munhu wekunze haasi iye waunotsvaka kurovedzera. Munhu wemukati ndiye waunofanira kurovedzera. Ndosaka zvakakosha kuti uzvarwe kechipiri, nokuti kana uchizvarwa kechipiri, munhu womukati ndiye ari kuzvarwa kechipiri. Haleluya. Mweya wako ndiye ari kuzvarwa kechipiri. Kuna vanhu vakawanda vasinganzwisisi zvinhu zvemweya, zvinhu zveshoko raMwari. Havanzwisisi sei uchifanira kuzvarwa kechipiri. Unofanira kuzvarwa kechipiri nokuti munhu womukati ndiye anenge achizvarwa kechipiri. Havanzwisisi kuti sei achifanira kudya shoko raMwari. Unofanira kudya shoko raMwari nokuti shoko raMwari ndokudya kwomunhu womukati, ndokudya kwomweya wako. Zvino mweya wako ndiye iwe wacho. Ndiye anoti kana akabuda mumuviri watinoona uyu, tinobva tatoti Takudzwa haachipo, waenda. Watinototi Takudza hausi muviri watinoona uyu. Takudzwa ari mukati. Saka ukada hako kungoperera pakupfeka zvakanaka, uchitaridza kuti unochena, uchingoda kuonekwa somunhu akangwara, akadai achidai, uchikangogumira ipapo, hauna kungwara. Nokuti munhu wauri kupfekedza uyu, wauri kupfekedza zvishongo zvenyika ino, nhumbi dzenyika ino, munhu wauri kugeza uyu, uchishongedza shongedza, haasiriye Takudzwa. Takudzwa ari mukati. Rimwe zuva munhu wauri kushongedza nokupfekedza uyu achasara pano, agoora ari pano, vanhu vagosara vachichema vachiti Takudzwa haachipo. Shongedza Takudzwa womukati. Munhu womukati ndiye akakosha. Ndosaka uchifanira kukoshesa shoko raMwari. Haleluya. Ndosaka uchifanira kukoshesa shoko raMwari. Ndosaka uchifanira kuzvarwa kechipiri. Ndosaka uchifanira kuponeswa. Haleluya. Saka ndiye kwai ndiye wanofanira kurovedzera tsika dzakanaka. Unoda kuti ashanduke, enda kumunhu iyeye. Unoda kuti hasha dzipere muupenyu hwako, gadzirisa munhu womukati. Uye ndati chinhu chega chinogadzirisa munhu womukati ishoko raMwari. Zvimwe zvese hazvina hazvigoni kubata munhu womukati. Munhu womukati anongogadziriswa neshoko raMwari chete. Hakuna chimwe chinhu. Hakuna chimwe chinhu. Haumugariri dare uchimuda kumurayira zvakati nezvakati akazvinzwa. Aiwa, shoko raMwari chete. Zvimwe zvese hazvimugoni kumuita munhu wakanaka, zvinongomuisa musango. Shoko raMwari rega rinomudzorera kumusiki wake, ndo rega rinomuita zvakanaka, ndo rega rinomudzora. Haleluya. Haugoni kumunyengera futi munhu womukati. Haleluya. Saka rovedzera munhu wako womukati, rovedzera mweya wako, kwai mudzidzise shoko raMwari munhu womukati. Munhu wekunze anozongopinda mugwara. Saka kana munhu womukati aruramiswa, munhu wokunze anozongopindawo mugwara. Unozoona hasha dziya hapachina, kugumbuka gumbuka kuya hapachina, kushusha kuya hapachina, upenzi huya hapachina. Munhu womukati wagadziriswa, wekunze abva angopindawo mugwara pakarepo. Haleluya. Saka kumudzidzise shoko raMwari, munhu womukati, munhu wokunze anobva azongopinda mugwara. Ndiko kusaka tichiti tanga washandura munhu wemukati. Haleluya. Munhu wekunze anozopinda mugwara. Ndataura ndichiti vanhu vakawanda vanodemba, vanonetseka. Vamwe vanouya achiti handibatsirewo, ndiri kunetseka zvakati, zvinhu zvangu hazvisi kufambira zvakanaka, ndiri kunetseka muwaniso yangu, ndiri kunetseka kubasa kwangu, handizivi kuti sei vanhu vachindivenga, handizivi kuti sei chakati chakati. Gadzirisa munhu womukati. Kana wanga usati wazvarwa kechipiri, zvarwa kechipiri. Ndo paunotangira ipapo. Tanga wazvarwa kechipiri. Ukazvarwa kechipiri zvinoita kuti munhu wako womukati azvarwa kechipiri. Tava nomunhu mutsva werudzi rwaMwari. Munhu iyewo werudzi rwaMwari ndiye waakugona kudzidziswa shoko raMwari. Achidzidziswa shoko raMwari, upenyu hwake huchiwedzera kunaka, huchiwedzera kunaka, huchigadzirika. Haleluya. Saka ndo mararamiro anofanira kuita upenyu hwako. Regai tisati tapedza nhasi, ndoda kuti tichanamata newe. Kana wanga usati wazvarwa kechipiri, tichanamata pamwe chete newe uzvarwe kechipiri, wotanga rwendo rwako, wotanga upenyu hutsva. Munhu wako womukati ashandurwa, avandudzwa, akugona kunzwa nokugamuchira shoko raMwari. Haleluya. Saka regai tinamate. Teedzera munamato uyu mashure mangu. Iti: Baba vandinoda, ndinokutendai. Shoko renyu raunza chiedza mumweya wangu. Ndava kunzwisisa unhu hwangu, ndava kunzwisisa munhu wemukati. Unhu hwangu hwava kuvandudzika, mweya wangu unosimbiswa. Unhu hwemweya wangu hwakaisvonaka ndihwo hunoonekwa pandiri, muzita raJesu, amen. Haleluya. Regai tingonamata Mwari, tingotenda Mwari tichikunyengeterera. Vanoda kutendai nezita raJesu. O haleluya. Ndinokutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandanamata naye pazuva ranhasi. Ndinyengeterera iko zvino, ndonamata meso emweya wake avhurika, mwoyo wake wavhurika kugamuchira shoko renyu, meso ake avhurika, wakunyatsonzwisisa kukosha kwemunhu womukati. Ndonamata ndichitaura maropafadzo pamusoro peupenyu hwake. Ndonyengeterera vasiri kunzwa zvakanaka iko zvino. Ndinorayira ndinomira saJesu ndichirayira marwadzo ese kuti abve muviri yavo. Ndinorayira utano hwakanaka kuti huve munyama yavo. Ndinorayira kuporeswa, chirayira kuti miviri yavo iporeswe. Ndinodzingira kure zvirwere zvose, zvirwere zvemisoro isinganyarari, zvirwere zvemisana ndinozvidzingira kure. Ndinorayira kuporeswa kwenyama yavo. Ndinokutendai Ishe, ndokunamatai. Taura maropafadzo mudzimba dzavo, taura maropafadzo muupenyu hwavo, kumabasa avo, vanoita zvinhu zvinobudirira. Hareruya. Baba, ndinokutendai. Amen. Hareruya. Zvakanaka. Kana usina kuzvarwa kechipiri, ndataura ndikati iko zvino tichamboita nguva yekurumbidza nokunamata Mwari, asi tiri kudzoka tichinamata newe kuti ugamuchire Jesu, uzvarwe kechipiri, utange upenyu hutsva, mweya wako washandurwa, wavandudzwa, kuona kuti mweya munhu wako womukati ashandurwa, unhu hwako hwashandurwa. Ngatisangane zvakare musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei, monge munesu patinokutumirai zvidzidzo zveshoko raMwari svondo rose ratakatarisa iri. Amen. Munonditira zvakanaka, munonditira nyasha, munondifarira, makandizadza nomweya wenyu, mambo wangu wakarurama. Mweya wenyu, mweya wenyu unonditungamirira, ndinotseya shoko renyu, ndinotseya shoko renyu, makandisika muna Kristu, makandisika muna Kristu, ndava kuzikanwa nezita, mambo wangu wakururama, mambo wangu wakururama, mambo wakarurama ndimi Mwari, mambo wakarurama ndimi Mwari, munonditira zvakanaka, munonditira zvakanaka, munonditira nyasha, makandiratidza rudo pamakandifira, mambo wakururama, mambo wakururama mune nyasha, mambo wakarurama ndimi Mwari, mambo wakarurama ndimi Mwari, munonditira zvakanaka Ishe, munonditira zvakanaka, munonditira nyasha, makandiratidza rudo pamakandifira, mambo wakururama, mambo wakururama mune nyasha, makarurama Mwari, makarurama Mwari, makandiita werudzi rwavaMwari, makandiita werudzi rwavaMwari, runako rwenyu runoonekwa pandiri Baba, runako rwenyu runoonekwa pandiri, makandichenura nenyasha dzenyu, makandichenesa nenyasha dzenyu, makugara mandiri, makugara mandiri, mambo wangu wakururama, mambo wangu wakururama, makandiita werudzi rwavaMwari, makandiita werudzi rwavaMwari, runako rwenyu runoonekwa pandiri, runako rwenyu runoonekwa pandiri, makandichenesa nenyasha dzenyu, makugara mandiri, mambo wangu wakururama, mambo wakarurama ndimi Mwari, mambo wakarurama ndimi Mwari, munonditira zvakanaka, munonditira zvakanaka, munonditira. masimba ose. Shemakanaka, makavimbika. Shemuri mukuru mune masimba ose. Shemakanaka, makavimbika. Shemuri mukuru, Shemuri mukuru mune masimba ose. Shemakanaka, Shemakanaka, makavimbika. Oh, Shemuri mukuru, Shemuri mukuru, Shemuri mune masimba ose. Shemakanaka, Shemakanaka, makavimbika. Shemuri mukuru, Shemuri mukuru mune masimba ose. Shemakanaka, Shemakanaka, makavimbika. Mambo wakarurama ndimi Mwari, munonitira zvakanaka, munonitira nyasha, makandiratidza rudo pamakandifira. Mambo wakarurama une nyasha. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa0772 166 928. kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.